pamusoresina kana munhu achida nzvimbo yekugara munda sabhuku anoita kuna sabhuku anodeedzawo serving committee yake wogara pasi woonesana kana nzvimbo iripo woonesana neserving committee iya vanotora munhu uya woenda naye kunomurakidza kuti apa neserving committee iripo pachiitwawo zvinyorwa serving committee yaya zvadaro vanozonozivisawo headman nduto yake vanozozivisawo mambo zvichikupurukira nezviuchiro zvinobviswa chiuchiro chaheadman chiuchiro chezvinobva kuti vaziva kune munhu unowana auya munzvimbo chiuchiro chaina chitaurei nokuti imi musabhukani chiuchiro chinouya kwandiri nesabhuku icho chiuchiro chinoendawo kuna headman imbudzi kana kwasheni imbudzi ndizvo here masabhuku patikutangira mukanonoka kusvika kuti tinzwe kuti mataura muramba makamira ndokuti muchazogara siyonoda munokutikana ndizvo munokutikana kuramba makamira ndati munoremera kuramba makamira heka ndozviziva saaibasa dakubaisuzi moda kundobvunza hakuna munhu anotengeserwa land kuti ndazotengesa land hakuna munhu anopiwa land kana mavada kupa munhu unokupiwa pache masabu pane zvasirire kana pane zvimwe zvawedzera zvisipo patsika maitiro ezvinhu pane hongu ndazva kuti hongu taurai vati hongu kutaura zvasara zvacho ndinoona nezvavataura nekuti zvavataura ndizvo zvacho zvatiri kutoita izvozvo zvandatenda chavataura ndechekuti bendi haitengeswi kana tichipa munhu tawirirana sekutaura kwavaita tinongomupa timutengeseri tiitawirirana nazvoti nzvimbo iyi inokodzera semwana wedu tinogonimupa akavharipa saka ndine masabhuku anonzwa asi haanzwisisi kana chiri chiuchiro moda kutaura chiuchiro chekwaedmen imbudzi amambo imbudzi nejongoro makaona pakadzisa nokuti muchasara manzwa izvozvo zvokuti asiya kupatsanura asirira usiri kuonesa mutsauko wekwamambo ekwaedmen nokuti kwaedmen ukaenda mbudzi kwamambo ukaenda mbudzi tagara pabheji rimwe chete zvo pachaonekera sei chigaro chiri pamusoro correct pasabhuku jongwe correct paheadman mbudzi correct kwamambo mbudzi jongwe nejongwe ndizvo zvinomuri kuti ndizvo mangati ndizvo that's number 1 number 2 nokuti mati mapedza kana paine mumwe indoda kutaura ndoziva kuti ndogara chikuudzai muri kutsindirana nawo yekuti vataura zvakakosha kuti ivatitengeswa munazvo munozviziva nokuti muri kuzvitsindira kutaura munoziva togara chizvitaura asi muri kutengesa dambozvitaura pakutanga mukazvidaira munoziva kuti masabhuku muri kutengesa zvinatisi kutonga dzekutengesa kwenyu munhu ndiri kuitira kuti mutsanangurire madzidziro atogara chiita ari pamutemo so vanzwa vataura vataura ndikavabvunza kuti iyo procedure inotaura inoti kuti tigoona zvavari kutaura ivo nezvamunoziva kuti chinhu chimwe chete kana zvakasiyana toona pakasiyana pachina topagadzirisa sekudzidzisa kana zvichiwirirana tofana saka imimi masabhuku ndikunotanga kukuchira mutemo watogara chidzidzisana ndochiona saka ndati nemasabhuku anonzwa asi asinganzwisisi nokuti mukusiya zvimwe sezvakaita patagadzirisa nokuti mama patendana kutaura kwaita ngati hwano wenyu achataura kumotsine saka mama taura tika ndizvo here sekuti mapedza munoti ndizvo totigarai pasi tapedza asi masira zvakawanda
one now iyo izive kuti ndo semadzidzisirana takaita iwe sabhuku jongo apa hapana pari kutengeswa chero mbudzi kana jongo nehuku dzana zvezvo hakusi kutengesa ndezvo ndozvetsika yacho manje zvinhu zvazvinoreva zvikuda ti nenguva yekudzidzisana manje taendera ndechindisa kuti zvichizorevei kuti zviitwe saizvozvo maita shotikati imimi muri kuti munhu akutsvaga nzvimbo motouya yekomiti yechichi totonomema nzvimbo yachina izvo ndizvo here masabhuku tapaona ndipapa matomema matoona ndizvo here kuti masabhuku anyatsodzikisisa kana kuti anonzwa chii mwana iye asati avaka tinofanira kuzodzoka futi kuna headman kurondedzera kuti mwana uye watakati naye akadai saka alright dai danga ari masvomba ndaikupai hwana 20 ndinoona sekudai kuti mwana auya tawira sese necontact yadii mumusha ndoona kuti asabhuku asi mune vakuru vari mumusha vana baba vanogana varimo zvekare tozoita neshoko ndokokutanga musati maita komiti ndokokutanga nana baba nevakusharukwa mumusha musati maita komiti ndizvo pane kwakakosha kwamuziya zvinomukura makutotanga kufunga izvo izvo inaida kutaura kuti vanhu vanotaura pezvava kuziva kubvira kudzidzisa taura ndinokuti hamufano pane basa redakuti ndingaita muzvikuru ari kugowera panyaya asi ari kutsvaka kana ine handizvena ndomuka hazvineni kuti muzuku wangu inini makuita nharo manje kuramba kwamweda akasiriko nokuti makurevesa nyaya zvisina pasi pamukuenda nakwachinaikwa kuna pasi ini ndini muridzi wekutaura kwacho saka ndikutsvaga vanhu vandei ndakaudza zvandakaudza kuti ndoziva chii pamusoro pezvandokudzidzisai hatisi kuuya kuti kutanga kudzidzisai ndiri kutsvaga zvamaakuziva kubva kukudzidzisai munogara chiita saka makutotsvaga tumadhoiri netwitwese kuti have zvisiri izvo zvese zvezvo hazvisiri kwamukuenda chero anonzi kuti chero ari handiti kuti munhu ndi ari kubva kwanyashani kwacho kwatokutaura tiraibva kwagutu tutaura munhu wechiti asina kukama tikuti munhu wese anokodzera kana nzvimbo iripo saka ndiri kuchitarisa manje kuti munoita sei munhu ari kutsvaga nzvimbo munayo tazviona mukonza kuti ane musha wenyu nevana baba nevana vakuru zvakanaka sabhuku ndione dare rako rine committee of 7 munzvimbo raunoshanda navo ndizvo ndimi muri kuita musangano wenyu handisi kuda kuwemukumwe kwandiri kana kubuda panzi pane zvese muri kwandiri kundiko kundidzidzisa ndini manje aiwa zviko ndo zvandabvira ndichitsvaga izvo ndichiti mukuziya zvinhu zvakakosha ndinda kuzvitaura kare kuti kwaisi makuchinonoka kuzvifunga mauzvifunga muri kutoireti manje ndizvo masabhuku akasvinura gaga saka pandiri kuona mufa muri kusiya mashina makakosha mashina imomo ndo mama akuzoona kuti ndokwandoda kuenda saka muri kwandiri ina hamusi kwandiri ini ndiri kwamuri ndiri kubvunza ndikudani nekuti shoko rangu riri kwamuri hakuna shoko riri kuuya kwandiri samama asi kuti shoko ramamuri riri kwamuri semasabhuku saka musave kwandiri ndindi kwamuri nokuti ndinokudzidzisai zvandikutaura saka ndoda kunzwa vakanzwa zvandakavadzidzisa zviri pamutemo wehurumende nokuti tsamba yandakuiona ndiari kubva kwaanobva kwao zvine zvezvi tiri magezi ekona kuti ari kubva kwaarubva anodowa tsamba yekubva kwamambo kwaarubva kove munhu munoita sei kana machiona nokuti ndazonzwai muchiti nzvimbo zvairipo mabinzwa avasharukwa ana baba mazoita komiti yenyu makutozoratidza nzvimbo nzvimbo ndo zvamunotaurira handitaura mimi mutaura mimi masabhuku ndiri kubvunza imimi matoratidzana ka ndizvo here taura tinotanga chiipenda mukuru nekuratidzana aiwa matoratidzana nondo zvamatauro panzvimbo yatawana aratidzana tausuka kuenda mukuru naye saka ndikubvunza tinotanga chii kuratidzana kuenda mukuru inyoti totanga kumukuru siyoro pane mwana auya ari kuda ndikuteera matauro amukuita kuti ndizvi kuti muri kutaura ndakakudzidzisa here saka toda maidhokorera ipapo
zvino hazvisiri izvo muri kupindukira hembe yacho isi musatitanga takarasika iti ndakarasika nokuti murikwanisa nokuti nhau iyi hatitaurekuteererani hatitauri patitaura futi ndiri kuchitsvaga kuti dai zvezvi iri examination mine ndiri kuti 0 out of 10 hamutitanga takarasika imimi nokuti kapari pamakatadza kuzwisisa ndimi musati vangobva vavharirwa kuti hatakarasika pane mumwe ane mazii zvakaita vanga kutaura poindi yamagara mangisi yavo asi pavazoipinzira pari kumashure pakanonoka kadzi vatatu vagare pasi vanyarara nekuti pakakosha tichiona kuti mastages ezvamunoita semasabu zvino hamuzvizivi makati hamuzviite nekuti munotengesa zvotukaenera kuzotengesa ndedzimwewo zvasadaniga chinotanga kuenda kwacho musati maratidzana mutanga kuratidzana kutovakaovaka muzoenda kwacho kuti hapaiti moita so izvozvo zvamuita kuna vamunotengesera kuti mune mazvamari muri manje tabva pacovid of 7 takuenda kwacho ndizvo ndo pakutoona kuti kana ari mwana mugaro wemo hapana tsamba yekwamambo kupi kana ari ari kukwari kubva ndopakuda tsamba yechina ipapo nokuti makunokumbira kuna acho kuti nzvimbo tinayo vana vedu tiri paright saka nzvimbo zvatinayo tsamba yake iyi panobva pakati pakati tichiitira nhau dzezvo zvakawanda vabva muchadzibukira kubva kwenyu nemhondi nokuti charubva yekupamizi nokuti anenge ana tsamba yekwamambo togara tichitaura zviitari ndikutaura ndoritaura ndokutangera zvinhu kosemusinga kwashe koko ndokwanozori zitashoko kwamambo ndinotokuudza ine kwamusingasviki kuti mama anozoita sei ndogara chiudzise kana paine anoziva kutozvisi mama anozoti hundu tinotaura kuti rural settlement inokuranwa necouncil ko manje makutaura mundataura makuzviziva here saka pandichizitare chingokwama mahara iyezve toda kudzoka imimi matendara kuti asi ndine mabvunzira nyasveta nhau yachina kuti ndione ndikutaura vanhu evanhu zvinenge masabu anenge atadza kupindura munhu umwe anokurondedzera ende handiuine iyoiyi ndonzwa kuti pane zvandokudzidzisai zvese handitarisa kuti kune vanhu vanochengetedza zvezvo zvandiri kuarayira kuti zvibate nyika dzemagariro ndikaona mafoira machongo ichagadzira chino chimvumbo makabvunza machongo ndikume ndatozoona kuti makore ese zvinhu zvatogara chitaura asi hazvina kunzwa mani saka ndakuya yanga iri maleseni saka ndakuya kubvunzo yacho ndakuya kubvunzo yaina tichaidesign ukatonga tiungangano tinongosangana tokubwa asi kana takutsvaga zvezvo mogadzira imimi varipano madeda rombo rogara makadziva chinyatsoyeuchidza naye nokuti kana chinge chitaura kungokwama ndisingaunze vasvigudzo nokuti munosara musingazviiti saka imimi chikonzo chekukudzidzisa zvaizvozvamukaiti chii hakuna chero zvemunhara mambo totogara ngomutenda enava ndogara ichizitaura izvi nokuti zvine mutemo zveplanning necouncil handizitaura nezvinhu izvi ndikuti vasaite zvitsva kune vava vane nyaya yavo tigozoona kuti vazosumudzana nyaya ine procedure yakawanda hapana procedure yakaita ndimutorebesa kokwenyu nadai pamutaputosumuka zvino chigarai pasi asi hakuna masabu For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.